vane imbwa. Motikari mune imbwa 2 nemapurisa. Mumwe mupurisa wacho anga arimo kukwanisa kumisa imbwa dzaakunduruma, anonzi Mupala. Ndakarumwa nembwa 2. Wava nguva yandikatanga panonzi pamashakada apo pataxi rank pamashakada opposite Kalahari. Town ndeipiyo ya padhuze nepa complex kuBeitbridge town mashakada. Saka imbwa idzi dzakatanga kunduruma, hombe yacho yakatanga kunduruma apa panenge pakuvharikeya apa pati urwo wakavharika, kabva yabva yanduruma apa kwabva yazonduruma kuzasi uko yakasanganisa nekuseri mazino ayo ese aya mazino aya. Imwe diki yacho yakanduruma gumbo runoro ese nekuseri. Mhosva yangu yandakanzi mhosva yangu ndeyekunzi public drinking, but ini ndandisina hwawa. Ndakabata chigubhu chemvura chevivon necoca-cola. Mapurisa aya vakabva ndabva kurumwa kudaro vakatanga kutenderera neni vakaenda neni kutropical. Vakanorumisa futi vamwe vanhu 5 ikoko kutropical ikoko. Yapa ini ndaibleeda nguva yese iyo inda kusatogona kana kufamba kana kuti sei. Wabva wazoenda neni kucharge office. Charge office vakanditorera 100 rand yanga ndinayo. Vachiti fined for public drinking, but handaupiwa receipt. I think mapepa wakandipa ndo remedical medical report. Kwakubva vanondidhampa kuchipatara cheBeitbridge hospital. Vakangondisiya pamusuwo. Kwakubva vaenda ndandisisinawo kana senti. Kwakubva ndazodischargwa muchipatara imomo ndikafonerawo mabhururu angu akandibatsirawo kuti ndikwanise kubva panzvimbo iyoyo. Ndichizoendawo kumba ndanga ndiri mupain, handiramborara usiku hwese. Up to now ndichingori mupain kubva musi wa25 October. This is a sad situation and a sad story from a Zimbabwean, and we hope to see the Zimbabwean authorities or the Zimbabwe Republic Police or the security forces in the nation of Zimbabwe protecting citizens. The duty of the police is to protect the citizens of the Republic of Zimbabwe. You are employed to protect the citizens. The duty of a soldier is also to protect the citizens of a country, same as the CIO, same as the correctional services officers. These people does have only one mandate: to protect and safeguard the people, the citizens of each and every republic. And this is an unfortunate incident which happened to this young man, and my heart is bleeding. I just wish him well, and this is the reason why I always say let us register to vote and make sure that we vote for a government which is going to prioritize the welfare, the security and the health of the people of Zimbabwe.